Godi godi mbuya. Ah, shikai mavhiki. Titambira ka. Muri sei kombu. Yebo. Ndanzwa foni yarira kuti ngirire. Ndabva ndazoti kune kantima kada kuitwa kwa mbuya. Yeah. Ndikatirega indi mhanya. Nandidi zvinononoka kandiratidze indi bvenda kati kachaka chakatopera izvi. Ngarungeka. Ngakabva katopera. Ndandipura kuti ngone doku gadziwa muri wangu. Nyatso kugezira, nyatso kutunira zvakanaka nadora. Godika dika. Ora. Wogaza kutunga mbedo. Ora. No ana pa masidzo vasimba nekudiridza nemusamanyi. Ora. Aiwa zvine tsimbu. Eh, ndikaitika chaka chainenge yapera manje manje ndikai ataka neapa. Ndodai so ndatopedza zvatopera mbune. Chigara bauone basa zvinobatsa izvi. Mbuya mai Georgina. Rukuya mai Vicky. Uyai titaure mbuya. Kuya. Chii futi nai mai Vicky. Ah mbuya. Chii futi. Ndambo jusa pawa here mbuya. Mai Vicky musatomboshanda. Battery low mbuya handisisina kana nesi. Ah mbuya impondipa ichi kuti kamuna kana kamunyangasa nesi. Vicky. Aiwa impondipa ichi. Kandi makadirika woitaka. Impono ah mbuya mbuya si pandori si toripo. Eo chirega. Georgina, my Vicky. Uyai titaure mbuya. Mbuya. Mbuya zvandanda funga kapandima. Eh? Ndima yenyu ndoibata mangwana. Vicky. Aiwa ndima yenyu ndoibata mangwana mbuya. Chikushingira. Ai hainetsi, hapana zviripo ndinoibata mangwana. Saka imi zvandanda tofunga ipapa pamanjika. Ndakafunga kuti mutondibata repandashana. My victim. Aiwa mbuya, ndibata rei, ndibata. Ndiro mhanyira wana, ndo mhanyira. Takona kadresa kana Vicky. Mbe. Ah mbuya, ndipo kwaipa zvacho izvi. Munosono. Mbuya, mbuya ndishandire zvakadai. Mehiki. Mbuya Musade kuita humidity yangu mazvizvo. Zvinozokonzera ipapo transfer ina handidi. Kakanangawana. Ah mbuya, mbuya ndibhadharikani. Mbuya ndibhadhari. Nangu handidi zvenoi. Ndibhadhari. Oh. Handidi zvenoi. Ah, mashuma. Mashuma mamoyo. Chi oh, maiwe. Mazvita mbuya. Mbuya, kudzoka chipedzesa mangwana. Musazvise pahana bambuya. Musazvise pahana. Ndaenda mbuya.